Zvatopera kwanga muchiita panza yekuti gwigwigwi aiwa imbeta mamboita panza yanga ichiitwa neuye panza munoitwa chiya munoitwani ninja wantorobito nokana samune muchitendera muchitai display confusion vanhu zvavanenge vachitazvitike vachiti magetsi zvatongorwa futi lifeline tobatika pa0772524910 0772524910 munoita mapati kana mawedding zvese tinoita tosiya vanhu vese vachifara kwevo hapana chawaita aiwa indine injury so far but as soon ndinomwe wacho anotodzidzisa vanhu maskills zvekudaro maita bhora